sechi Uta sona inombora vanziro. Moto zenyu zukuru zvenyu zvakanombora. Ndati ndotodai ngesa vana vainombora. Right. Tivisese guys. Mozvibona manje. Zvambitika mbuya. Moti kudini? Andofarana kudai. Mama tifunga kuti chodai. Aiwa ndandingamba kuti saka iyi yakuitwa asasa zvaoma ndizvo. Asati yaoma kapesi. Ndapa mukwita. Ndeswa hafu beki dere mbuya. Saka iyi yakatangwa zuro kumafofo kunigina kuita zvavaita zvekunigina zviya zveslashing yavo. Ndakuratidza kwatave izvozvi. Saka nesu tikutongona matati ibude kala yakanaka. Handiti? But ngazvade zvakatonaka mbuya. Akanaka. Aisiyo kala yacho yadigwa mvura slashing yedu. Kumusoro ukoko vachadzoka futi vachiisa. Akusati kwarwa kaita pipapa. Dzimba yose haisiriwa kudaro. Kuita munhu wakapfeka zasi kumusoro asina kupfeka. Atazviona utaizi. Ndezvekuti vachiri kusvikira apa. Kuti vagadzire. Vozotanga madhamu. Vanofara. Saka ndo zviripo. Saka chazoku kale yabuda zvakanaka but I think by tomorrow teta kunazora kuti kale yedu yabuda sei. Zvakatoti suggested this thing seteam yedu isusu but kuti tisanganise ma-oxide ne-cement. It was because muridzi weproject akada zvamugombera ndo chekutanga. Ungambiya ndogara chivaudza pasiri pamavidhiyo kunyanya kusiri kumavhidhiyo inemere. Then chivaonesa mbuya kuti vedu vekuti munhu ari kunzi ari kugara kuzhe kwenyika. Hazvirive kuti mari inongodonha mudenga kunoshandwa. Saka ukaona munhu wasimudzawo mudhuri kudai ngatitende Mwari kuti ashuwa ine mare. Saka ndavatati pendi kuti pamwe atiti pendi zvamugombera ndika mabhagla baitagwa nevamwe vanhu kana munoshuvira pari zvino hausati akwanisa kuti anga achizviita. Ngendaa yekuti mari inenge isingachadiwo inenge yomboda kuti munhu ngofema. Mwanangu ndichiti vanhu vari kure zvavandiitira kudai handingachavanetsi nokuti chakati ndongonyarara hatibatei zvakanaka zvinhu zvedu zvatinazvo. Tione patinonomira nokuti vatiitira zvakakura izvi ndo zvakakura izvi zvinodarikidza zvese zvavanotipa zvakundwa naichochi chaitwa nhasi nokuti chachirwiki ke achibvisiki ke hachichaputsiki hakuna kwachichainda zvangove zvigaro zvakadaro tongofa tosiyira vamwe vanenge vasara vari vapei panyika ndo vachangosara nayo. Saka apa ndobva tasajesa taona kuti alright kuti ingobusirawo zvakanaka toita iyoyo takaisanganisa nechine black oxide yedu zvingobuda zviri so nice. Kana yakuda kuzongopendwa pendi yavapo ini jukosa hameno nyangwe after 7 years inozongopendeka asi tamboisiya ichiluka mwa nanditi saka handei uku mauya ndechinangwa daiwe pesi. Mubvunzo wangu ndewekuti kune kumwe kwakaita kunge kwakanyanya kuwedzera kusaka muchazodzoka muchikufila kwakaita sekuti hakuna kunyanya. Because apa pakanyatsa kubuda zvakanaka. Apa pakasiyana apa saka usiku. Upaziva upaona. Papada kuzogadzirisa nepapa pafuti pakanaka. Saka panenge pakatama gepi sezvizvi. Because panofanira kubuda pese pakaita sezvizvi. Uye sezvizvi zvamukuona apa panditi. Panobaya. Uyai muhwembuya. Apa ndo patotanga kurohwa nezuva. Kuti zvitaipi zveuyu zvedu zvichabuda zvakaita sekuti zvigrei. Ndo zvaachira baba nomeka. Vachiti nyangwe mbudzi idzi dzinoti mai mukadzudzura dzimba dzouya dzoti pindi ende sengapa. Saka imba yedu yese inofanira kubuda seapapa. But kala asati aziva kuti apapa hapana kuomera. Pesi apa hapana kuomera. Naye pesi Lulu. Chimbosimuka mumaputu uya kuno. Ndikuti zvoni ikala iri apa hapana kuomera kuti ichawedza kuti kuoma.
kuoma futi saka apa yadana mafuma wachidira mvura handiti saka now my question ndeyekuti handiti apa papera kudai umu mutazazadzisiswa handiti ka makaita magembi kudai umu saka imomo mukala yacho chazongofanana futi because vanodira mvura nzindo kuti kala ifanane here handei nangwa akauya nechinangwa uya ipapa pakarokwa pakasemendewa hai apa vazokondinya kuinda kumusoro uku kumanyasa kuwanza kumusoro kuzvakutashitashio basi muchatopa futi uyaona papa iwe ndohwakungerengeshwa ndohwakungedebuswa ndoinonzi slashing yacho mukwatandoerege zvakadiri chabva unitarimupirisi zvichazobva kumusoro apa pandopapedza pese kudai usu kumusoro kunokwese kusika kunokuva ngoti ngatirove tichienda ngatirove tichinda ka1 saka vemahwindi atova pamwe achitanga kuseri kunoku kwenyubuya ndatova mahwindi anotova achitanga apa kwese watorova kuzvazvazika wanyaatotombozviona zvei makorokoto mbuya chachirungu zveiti chachirungu zvokwadi vimubhuranda vanzepedura tafuna kuzviona zveini I didn't sweat chabuda ona ichivheranda apagore zvonya kubatisa mbuya zvofa chinyore zvakwana uya nekuseri ukushamwa tenderera ndene kuseri vasikana haiwa sepapapa apo vangede kuda futi uyapinda nemuvhuranda uchuvoni marimi zvipo zvamotiitira jesu achabuda mapinda d magara stepi ndogara stepi manje kuti zvamaireva magara stepi andagara stepi yakanaka stepi yakanaka hatipinde timbonoona mafloors apa mawindow sills akazororwa zuro mawindow sills esakapera saka apa vakutanga kudira mvura uyauona wokala chinoyewanzi zvozongoda kufanana futi saka apa after 3 days mvura sikadasi makadira zuro handiti mai uyo ngachanzi nawe pese hanzi namai precious munokwana mubhedha rine wardrobe mumarumu vaudzei mai precious kuti munokwana chii munokwana mubhedha newardrobe nechimwe chaunenge ungada kuti chigaremo mubedroom mamo chinokwana dzakakura rumi dzibati nekuti vanenge vachiona mupikicha picha inonetsa ndakatongozva kuti mapikicha aona ndomatora sei marooms acho plus mameasurements ndomamwe anotaura zimbedha neziwardrobe rako rinotongopinda pakozongosara kuti sipesi ugotoisa kana chipushi inonzi chii kini dzeshureki inongopinda ugotesa chekuzviona pamira kudai unopinda futi zvinokwana mapia wesi munopia mine matova wesi manje uya mapia mine kuti motopinda mabhedha double bed nemwe mubhedha mudoko mumwe mubhedha kumwe mubhedha mapia makakura sikapa makudigwa mvura zvamuri kuona izvo zvakavondonyoka yekera ndezveuyu zvavanga vachisa manikikini mumaairvents ndo zvavanga vachisa izvozvo moti kudivuya nangwa vauya nechinangwa here nangwa vauya nechinangwa vauya nechinangwa here taburuka zvapira muno mundoma nhasi muno murukiswa floor andika floor muno mobva mapesu patineta kungoti zvekudongorera nepashi mwari vakanaka zvokwadi mwari uyu mwari wenyu ndomuda then after that panoitwa roofing pese panoitaka kubokera takuti uone apa ndononzi reality iyoyo hanona chipikiri chirapa apapapa pakurovera paipai tine kugona kusiya chiburi saka izvozvo izvo tinoita inonzi contingent saka bhataita sei tinozopa namba pazvipikiri pacho so that hapazovhinzi
mavhutsi ndozvezvimwe izvozvo. Then tichaita futi zvokuti todira mvura pamusoro toona kuti pamwe pari kuvhindana pa chimwe chipikiri chatiri kutoona neapa icho chinenge chichitoda kuti chitonamwa futi satabva pano tomeka short imba iyi haisi kuvhinza. Ndopavakachiratidza ipapapo panapa pane zvipikiri 2 apa pane 1 but still tichangodira mvura kuti timboona kuti hakuna here zvimwe zvipikiri pamwe zvogona kutibhayiza ndakaona 2 then kukona uko ndakatochinzuma muswe kutanga chaiko nangwe pakandipafagwa nesimendi icho chirava chipakona apa toda kuvhagwa apa but chizvo chichogona kunge chakavharidzirwa nemazengo but panoda kunamiwa ichi chivapa pakona neapapa panongoti icho nechochocho zviviri but still tichati timbodiradira mvura tigona kuti ndo suggestion yakaitwa napesi uri kumbondebeduza maputa ake pazvapo sakozi zvimwe zvinhu zvinoda kuti iye ataura ari ega saka ndichiro ndiwakataura ine maile pesi lulu. Alright, iripo guys, bye bye. Bye bye.